Gari nonga dzea mai utase. Ah, gari ya chiremba. Chibuda unodai pa mwana. Unodai pa mwana huyu, chibuda ipapo. Eh? Tamkakona mai vacho maita sei? Asichaite. Makandivhisa pana mai Eva. Wakandivhisa pana Eva. Wandivhisa zvapana ichochi? Unotobva. Chichinyara. Chichita sei? Chichinyara kuzvida. Mai vangu, mai vangu. Ndiyega mwana. Kuchinyara ndokuita sei? Zvinopa wauya nhasi panopisa. Makandipisa zura nditi. Zuro makandipisa. Tikabvaka. Andisi Eva ndamusiya. Ipapa andibva. Ipapa zvawakutobvazve. Nokuti pakutouya moto muzhinji. Umbori ani koiwe? Ndiwani? Ndati botambira kavabva kunze kwenyika. Zvavanenge vachiona zviya. Vasive kuti zvinoitika. Wasudare dhobe. Unatsvaga nyi? Unatsvaga wako. Unatsvaga wako. Ndakaramba zve. Akana tete. Andirorwi nasina mari. Namari ndoramba. Havana mari, vasina mari ati. Papi. Pana upi? Olha baba. Ule mashopu. Matimoni anoonaka. Atina baba kwana. Atina baba kati. Ule vangani? Ne vaviri vandakaro. Ndongwedzi wachatu. Ungoti wachi? Wagara. Chero mukanyepo mune vaviri. Aiwa, chero mukanyepo vaviri vapi? Vaviri ndevapi? Vandakaro. Neuyu. Mutondzichatisa. Vandiwo vakatidana pano. Eva akarwara kuti tisvike pano. Zvino aiwa hapa tinotongoisa iro richibhuku ratinotoda kuti aita. Tikuenda nenyika. Izvo zvitakatomudza kuti enda kunze kuchando ndokune vari. UK. Anotoplay mapipa ekuti aenda nokoko achingotendereka anofireko. Ari kwekoko. Achingodi. Kuyeka mai vacho. Mbotaura vanozve kwenyu. Eva asiyo kwangu. Eva asiyo kwangu.
titete vacho kama neniwe zvikwako takatobuka akakuisa muzasi mangu kati murora huyo gare muzasi mangu kati tinoro katiza iwe tu wakatora nzvadzi yangu kanorora iwe katiza nehanzvadzi yangu zvino wakati wakaita tinenda naye ndokunendesa paunenge uchitumirwa mari unenge uchituite unenge uchidarwara nandiwana ndarwara unenge uchitibudza ane mari ane dhigirii saka mari yacho inenge ichibva kupi uchihure hanzi mari inenge ichibva kupi ndakatumwa munyika ino hamudzokeri nubva PE UK Johannesburg Bulawayo Utare Murewa modzokera makadaro here Mauni azviti nasi manyura nokumira ndakamira nemi mese ndimboita basa rababa varokavore Anani uyu unodai pari apa pane varoi vakawanda pane girlfriend yemurume futi abe papi abe pachi pamurume nemakaye uye vana maimbatsire abvirei pamurume wake yati vabhakure vanoita zvokuona saka ndoda kukutambirai nemuna mato agarapo ndati pane girlfriend yechi yemurume saka ngaibotaura nani nayo azvichaita chagavako vamwe vasinawo varume uku washaya anga akakuvimbisa wakaonana kisi hai Daidzira!